social media ma ndo swera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei ndoma ndiritori kutaura aiwa ndinadzo nyaya ndinayo nyaya yandauya nayo anditi so chiteerera kana ukasati wasubscribe but this channel I kindly ask you nzukuru kuti chidi chisubscribe turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified and zvirikudiva zvikuru vasekuru saint anditi let's go also to subscribe ku channel yakanzi Saint Trending TV it's our baby channel if you go to our to the first pinned comment pane link riripo ipapo rinokuita kuti usvike ikoko so let's go and watch video inomuzvondere mega zvimashoko ataurwa na mukoma masimba anoda kutaura nezvavo anditi so vazukuru takasanganawo namukoma masimba achitaurawo mashoko avakanga vachitaura pamusoro penyaya yatalent Chiwenga paakakomenda pamusoro peurwere hwaMary Chiwenga nedivhosi dzese dzaVP Chiwenga naMary mbai vaChiwenga anditi so ane mashoko anga achitaura akati aiwa talent Chiwenga haufanira kunge uri unouya uchitaura pamusoro penyaya dzekumba kwenyu unofanira usauya uchitiudza zvatinoziva zviri pa zvakazara paindanet pamasocial media aiwa uya uchitiudzawo kuti uri kugadzirisa sei nyaya dzekumba kwenyu anditi ameno imunozvionawo sevazukuru zvanga uchitaurwa namukoma masimba ndichaita kuti muzvinzwire mega pafirst pinned comment ndopamunoona link rinokuita kuti munozvinzwira achizvitaurira ega anditi pazotaurwa nyaya zvakare imwe yandirisiri kufunga kuti zviri right vazukuru yekufirwa kwakaitwa nemudzimai talent Chiwenga zvinoziva kuti hazvisiri right kuti uudze munhu zvoni ndosaka zvauri kuita izvozvo ndosaka wakafirwa nemukadzi its not right vazukuru its not good anditi especially mumasocial media umo tisatukana zvakadaro tisaudza nemashoko anorwadza inisa sekuru sarefree handii approve ndokunga munoiziva kuti handii approve vanhu vanotukana kana kunyombana nezvinhu zvakafane neizvo anditi hazvisi right vazukuru so what do you think nemashoko amuchanonzwa ari kutaurwa namukoma masimba akawanda wanda pazotaurwa anaanonzani ana makandiwa napataurwa nawakawanda hande munozvinzwira nisakupedzere nguva naunco saint the only zimbabwean uncle don't forget to subscribe share and comment anditi nekulike vazukuru tichibva tati chi much love